Vadikani mfaro wangu kusangana nempachikamu chino Mike Samba Show chiri kukocherwa neTraffic Safety Council of Zimbabwe vakabatana neChisamba Productions. Migwagwa yedu iri kurwadza, hama dzedu dzakakuwara, hama dzedu dzakafa, vamwe tino urombo tiri kusvikerai maronda achiri manyoro. Regai timbocherechedza hama dzedu dzakashayika. Mazvita mweya yavo izorore murugare rwaMwari. Nhasi chikamu chino hachisi chekuti tinoti aiwa mapurisa ndo ari kuita kuti zvinhu zviite izvozvezvi, aiwa makombi ndo ari kuita zvinhu zvaiko izvozvo. Tirikuda kuti zvochipera sei, kunyange vari mapurisa vakuzvipedza sei, vari makombi vari kuzvipedza sei, tiri isu tiri kudzipedza sei, nekuti hatingarambe tichingoti ningi ndiye adai, ningi ndiye adai, vanhu vachifa, vanhu vari kufa. Ongororo netsvakirudzo iri kutarisa kuti dzimwe nguva inongonzi human error, kusabatikana kwevanhu. Regai tipe vadare vedu mukana wekuti vazvisume kwatiri tibva tapinda muchikamu chino. Regai nditange nemi baba. Tinotenda Dr. Chisamba. Indoitwa Commissioner Paul Nyati, ndabva kumapurisa eZimbabwe Republic Police. Tinokutenda inouvepo. Mazvita nekuti koka. Zita rangu ndoitwa Amai Tsungai Mukwaiwa. Ndine Regional Manager Mashonaland and West Province Traffic Safety Council of Zimbabwe. Tinokutenda inouvepo. Tinotenda Dr. Chisamba. Ndinokumhorisawo zvakare vateereri vose nevaoni. Indinoitwa Frederick Magura Minga, ndabva kuZUDCO Commuter Services. Uye zvakare ndichimirira Apex Association yebatanidzwa uma associations. Tinokutenda inouvepo. Ongororo netsvakirudzo iri kuratidza kuti zvanyanya. Ndiri kunyepa here? Zvanyanya, vanhu vari kufa zvakawanda. Chiko chiri kumbonyatsoitika? Mukwasha wangu mataura mukati muri kuassociation, muri kudini, muri kumboita sei kuti izvi zviri kuitika izvi zvipere? Kuti tsaona dzidzikire mumigwagwa zvinoda chinhu chatingati chinoteedzerwa, ndisingaise izwi rechirungu, chinokwanisa kuchinyorwa chinoteedzerwa, kana kuti maitiro ezvinhu zvakaita sekuti hakuna munhu achapinda mutransport kana achinge asiri muassociation kana kuti mubatanidzwa. Sei ndichidaro? Pfungwa yemubatanidzwa wevanhu vanotakura vanhu iri pakuti pange paine chinhu chinonzi bumbiro. Bumbiro iroro rimwe makanyorwa mutemo. Mutemo iyi ndio inoteedzerwa na operator wega wega anenge ari imomo. Zvinenge zvichireva kuti kana takawirirana kuti hakuna munhu anotora munhu asina defensive, hakuna munhu anotora driver asina medical, ane makore ari pasi pasingatenderwi nehurumende nemutemo, hakuna anoita izvozvo. Uye zvakare hakuna anofamba nemotokari inenge isina kuteedzera mutemo. Saka ndo zvatakaona kuti zvikateedzerwa imomo pakati pedu tinenge taakusungana, taakukwanisa kuburitsana, tichinyorana matsamba kuti hachadiwa, vanhu vedu vokosheswa matakurirwo. Ndizvozvo mashoko akanaka amuri kutaura ivo vauchire maoko. Ongororo netsvakirudzo iri kutoratidza kuti makombi ndiwo mamwe evanhu vasiri kuteedzera mutemo. Iye zvino zvaakutoita kunge zvakugashirika kunyange nevanhu kuti kana iri kombi inogona kufamba zvako zvayo nekuyellow line, kana iri kombi inogona kuuya kusiri kuenda dzimwe mota. Handiri kune mumwe mugwagwa yekuti mota dzese dziri kuenda divi rimwe chete. Vanhu vari kuzvigashira, zviri kuitika sei? Asi tiri nyika ine mutemo. Ndafara kuti tina komishina wedu nhasi pano vanogona kutibatsira. Komishina, handizivi kuti izvi zviri kumbofambawo sei, toita sei kuti tizvipedze? Tinotenda Mike Samba. Chekutanga, munyika mune mutemo. Mutemo unotaridza kuti kana uri munhu anotyaira motikari unofanira kufamba sei, uchibva kwauri kuenda, uchibva kumba, uchienda kubasa. Zvichitondera nokuti munhu akapuwa rezinesi. Hakuna munhu anotyaira motikari asina rezinesi. Rezinesi iro rinoratidza kuti uri munhu ane unhu, rinoratidza kuti uri munhu akarongeka. Asi zvazvinozoita manje kana vanhu vapa mugwagwa apa ndopaunoona kusarongeka kwavo. Unoona munhu akasvuta, akapfeka mbatya dzokuti unoona kuti ava ndishefu kubasa, asi unoona zvaanenge akuita pamugwagwa. Manga muchitaura zvemakombi Mike Samba, iko zvine zvaachisiri makombi chete. Ndinokwanisa kudongonedzera mimigwagwa yandokwanisa kuti ndai munomira apa
mugovaona vakapfeka masutu, mugovaona vemakombi, varume, vakadzi. Saka zvazvinoreva senyika unhu hwedu hauna kumira zvakanaka mumugwagwa. Kunyange munhu achidhiraivha motikari yeruzhinji, kunyange achidhiraivha motikari yemhuri kana motikari yekambani, dzakatonyorwa chaidzo kuti motikari yekambani nganai inozikanwa muZimbabwe kuti ine mari yakawanda zvikuru, asi unowana vachifamba nenzira isiri iyo. Saka zvinoreva kuti chazvinotaridza nezvekuti izvo mitemo yedu inofanira kusimbiswa. Mitemo inofanira kusimbiswa nokuti vatyairi vedu varasa unhu. Mashoko makukuta autaurwa nakomishina kunzi mitemo yedu inofanira kusimbiswa, nekuti kana zvichinge zvirika zvakaita zinyekenyeke munhu achizvikwanisa zvakaine zvikwanisiro hazvina zvazvinoreva, nokuti iyo inenge iri mari yake yanotengera huku zvekudya. Saka isusu pano pataurwa kuti nyika yedu yashaya unhu. Ndiri kuuya kwauri Vimbai, nyika yedu yashaya unhu. Tinoita vanhu verudzi kana tisina unhu, nekuti chiri kuoneka mumugwagwa ndiwo unhu hwedu. Vamwe vanongotukana, vamwe vanongopopota, vamwe vanongodimbura vamwe. Amuchamboziva mugwagwa unofanira kuti dzimwe mota dziri kubva uku, dzimwe dzichibva uku, inenge wane malane kana 6. Hamuzivi kuti dziri kuenda uku, zviri kumbofamba sei. Mazviita yanyu Maikisamba, tese ndofunga tanzwa kuti mitemo ngaivepo, mapurisa ngaasimbise. Redu basa isu seTraffic Safety Council of Zimbabwe tiri vadzidzisi. Tiri kuona kuti zvese zvinogona kugadziriswa, rodhi igogadzirwa igonaka, mitemo igovapo, asi tikasashanda neunhu hwemunhu hapana zvatinenge taita. Tiri kuona kuti nzira dzimwe dzatogadzirwa dzanaka, asi vanhu vari kungokudubuka, kureva kuti tiri kuda kuchinja inonzi attitude, nokuti human error yataurwa iya ine ukama neattitude yemunhu. Saka basa redu isusu nenzira dzakasiyana siyana tiri kudzidzisa, tiri kupinda chitaura nevanhu kusvika taedza kusvika pakuchinja, asi panogumirawo dzidziso, shamwari yangu mupurisa anobva aitawo enforcement, kunova ndokunonzi kusunga. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Zviri kutaurwa panapa ngazvikubate semunhu, ngazvikubatei semhuri, nekuti dzimwe nguva idzo mota dzanga dzitaurwa nakomishina panapa, unotoona kuti baba ava vakagara namai nemhuri, kana kuti amai ava vakagara nababa, asi amutaudzane here, hatitaudzane here zvekuti ndingatiwo kune murume wangu komadarirei, kana iwe baba wogotiwo kuna adzimai vavo komadarirei. Handei nazvotoni motokari vanhu vanodhuka, kombi yese kudhuka, kuti munhu anga akataura zvinoputika. Ndomboya kwamuri. Tine dambudziko guru ratuti dai mapurisa vakanyatsosunga vatyairi vari kutyora mutemo pamugwagwa. Tiri kuona kuti kune vamwe vatyairi vari kupa motikari dzavo, ndingangoti kumatauzi ana Windi kana kuti makondakta muenzaniso paGlenorap pari kuchinjani. Kana muna dhiraivha abva nemotikari kuno kudhorobha, anosvika obva aburukira mumwe munhu Windi ototora motikari iyo otoenda nayo hanzi kunochera, onosiya vanhu ozodzoka, akashaya dhiraivha uye akutoenda mutaundi nemotikari iyoyo. Zvinova zvaakukonzeresa tsaona. Akaona mapurisa anenge akutiza against one way, mapurisa anenge asipo otsika vanhu, pobva vanzi vanhu vemakombi vatyairi ndo vamwe vari kutyora mutemo, vari kuburukira vanhu. Vaburuka mota dzotorwa navanhu vasina zvitambi, vanozotsika vanhu mutaundi munomu. Ndo dambudziko ratinaro. Maita basa mazvitaura, vauchirirei maoko. Chandingazoda kuziva ndechekuti imimi semugari weZimbabwe maitei nazvo, muri kunyatsoziva kuti apa ndo pazviri kuitika. Apa sei muchigara nazvo izvo zviine rufu? Ngatisangane muchikamu chinotevera. Muchikamu chapfuura ndabvunza mubvunzo, baba vataura zvakanaka kuti mukaenda parengi yekwati kwangana pari kuitwa zvakati zvakati. Saka indabvunza kuti koseiko vanhu vachigara nazvo muhana? Tozotaura zvino kuti mapurisa havasi kuita basa, vetraffic safety havasi kuita basa, vanhu veruzhinji havasi kuita basa. Tiri kugarirei nazvo? Ndomboya pane Mukwasha. Pamwe pacho tisu tinoisa pressure
kuvachairi ivava pavari kufamba murodhi. Mazuva ano kune tsika yekuti mota tinoziva kuti kombi inogara vanhu vaviri kumberi, drive wechitatu. Asi unoona mumwe wedu anouya achimhanya, ndakanonoka, osvika onopinda nekunari, odzikisa driver, iye opinda neku, obva vagara va4. Muchaona kuti vazhinji madriver vanodriver vakaisa roko panze. Zvakuita kunge ndingati pachirungu style yokuchaira nayo, asi inyaya yekuti haasisina space yekugara mota. Kuitira kuti akavhiringidzwa nemwe mota pamberi haachisina mukana wekuti akontrole mota yake zvakanaka. Saka isusu tiri mukati sevafambi tikatsiura umwe wedu kuti mirira imwe kombi iri kuuya, hatifunge kuti tinowana dambudziko retsaona pamberi, asi tiri kuregerera zvinhu izvo zvichiitika nokuti pamwe pacho tiri kuti tiri kuda kumhanya. Ndizvozvo mashoko akanaka. Ndisati ndadzokera kuchikuva mataura zvakanaka kuti ngatitsiurei. Vanonzwa here vakatsiurwa? Vakatsiurwa nemumwe munhu, nokuti tikarega kutsiuranaka, nekuti kana pavanenge vachinzi vari kutiza mapurisa, vari kutiza nzira yakati, munenge mune vanhu vakazara. Vanenge vakanyararirei vanhu ivavo? Mai Makwinja. Tinoona kuti vanhu havatsiurike, nokuti mukaona ivo vatyairi vacho, ivo makondakta acho vane rafu imwe isingatomboiti, yokuti munhu anenge achitomhanyira kwaari kuenda, wototya kutoburitswa mumota macho kuti ndatsiurirei. Asi ini ndafara chaizvo kuti tina komishina vedu, tine vanoona nezvemakombi vacho vese varipo, nokuti dzidziso yacho iri kutoda kwese. Nokuti tikaona kuti mapurisa akadzidziswawo kuti chengetedzaiwo upenyu hwevanhu, musavamhanyise makombi ava, marombe, vanokudubura vanhu. Ndofunga zvinogona kubatsira, nokuti panotoine dzimwe tsaona dzokuti dzakatoitika wakatarisa so achimhanyiswa nemapurisa wototiza womusiya. Ivo makombi vacho tsika dzacho dzokuti anzi vane bumbiro rokuti vanotevera, bumbiro racho riri pabepa, harisi kushanda munzira, harisi kushanda kuvanhu vavo, nokuti unotoona mumwe akatotakura mumwe munhu kumashure, vanhu vakakwira kombi, mutemo uri kubva kupi? Vanotadza kubva pauyu. Pane dzimwe nzvimbo dzokuti unoona makombi asingabvumidzwe kutakura, anenge ari ipapo, anotokangasa dzimwe mota, anokangasa vanhu vari kufamba, asi unotoona mupurisa anenge aripo ipapo, haasi kudzidzinga mota idzodzo. Zvoitwa sei komishina? Zvoitwa sei zviri kutaurwa izvi? Imwe ongororo zvakare yambenge yataurwa nevanhu vakati kuti, vakati aiwa kana komishina vauya tibvunzireiwo kuti chinotariswa nemapurisa ndiwindi here kana kuti driver here kana kuti mota, nekuti panomiswa panenge paine road block, mapurisa haende kumota, driver anoburuka unotaura nemapurisa odzokera kumota oenda, windi anoburuka unotaura nemapurisa odzokera kumota. Chisina matayi chii? Chisina mabhreki chii? Tibatsireiwo. Maisamba maita basa. Ndoda kuti ndijekese kumhuri yeZimbabwe. Kana vanhu vachifamba mumugwagwa vakasvika ingave road block, ingave checkpoint, motikari inofanira kumira. Yamira, kana inga ine vanhu mutyairi anofanira kutaurwa naye, kana kuti pachirungu munoti kudhilwa naye, mapurisa vanhu vachiona. Isusu takazviramba kare kuti motikari inosvika yomira. Kana iwe makombi association vari muno vanozviziva, takavataurira. Vana Magura Ninga vanozviziva, vana Mukoma Tafadzwa vanozviziva. Takati kana veVID vanozviziva, motikari inosvika yomira pane mapurisa, mutyairi haaburuki, windi kana kuti kondakta haaburuki, mapurisa votaura mhosva yaparwa, munhu wese achizvinzwa. Kana mota ichinzi haifanira kunge iri pamugwagwa, munhu wese oziva kuti motikari yedu haifanira iri pamugwagwa. Kana motikari ichinzi iyo yakazarisa vanhu, yakatakura zvinopfurikidza mwero, munhu wese otozvinzwa. Asi chinozotishamisa manje, tiri kutaura hunhu munomu. Tine hunhu humwe hwatinoita semhuri yeZimbabwe. MaZimbabwenzi vanozikanwa nokushanda zvine simba, asiwo dzimwe nguva tinozikanwawo nechitsotsi. Chokuti pese patinenge tichifamba toda kungosvika tichiti mari. Pase pamune muchifamba mhuri yeZimbabwe, vakasvika pamapurisa machisamba vachiita road block yavo, hanzi akuti indipfuura pamaofisa moda ndikupei mari. Iwo maofisa wodzimwe nguva unokuda choko akuti wopfuure panapa unofanira kubvisa mari yakati. Zvinhu zvatakaramba kare. Saka nyaya yechoko muhomwe ndo imwe inokanganisa kufamba kwevanhu mumugwagwa. Ndosaka tiri kuti isusu munhu anenge achiita zvinhu zvakanaka anobhadhara choko muhomwe chei. Ukuona uchibhadhara muchoko muhomwe uchiminzi pane katurikwa kwauri kuhwandisa.
Saka toda kuzviramba izvozvo. Munhu wemuZimbabwe anoziva mutemo kana achiita zvinhu zviri pamutemo haambofa akachisidzirwa, haambofa akavhundutsirwa kuti bhadhara chokomomwe wobhadhara. Zvozvo zvinoreva vanhu vamuri kutaura chokomomwe vanenge vachida kuenda kunovhara. Vamwe vanenge vakabata mapepa tumaenvelope kana kuti yonzi mari yosvikaiswa pasi pemabhuku. Taakuzviziva zvese izvozvo. Saka ngazvipere. Ezvinezvi takazoti taona kuti vachiwo vamwe vedzimotikari tikati isusu tipei mashoko vanoramba, taakusunga vese, wacho ari kupa neanotora. Isusu kwetu chokanakira, isu tinodzinga basa. Mashoko akanaka, vauchire maoko. Mufunge zviri kutaurwa pachena nakomishina kuti hazvitendedzwe. Saka asara ari kuzvitendedza ndiwe neni. Nokuti kana mutemo uchinzi hautendedze, isu ndisi tinenge tiri mukombi, isusu ndisi tiri mumushikashika, isusu ndisi tiri mumotikari yedu yekumba iri kuenda nekusiririko, iri kukata dzimwe, iri kumhanyira kusiririko. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Muzvikamu izvozvi ndinoziva kuti tine nhunha dzatinoda kutaura, dzatinoda kubvunza kunyanzvi dzedu dzigere kuno kuchikuva. Kana muine mibvunzo yakabata, kana muine zvamunoona, kana muine donzo rechirongwa chino nderekuti migwagwa yedu ngaiyeriswe, migwagwa yedu ngaishaye zvipomerwa nekuti zvakawandisa. Ndomboya kwamuri baba. Maita enyu Maisamba. Chekutanga rega ndingotenda zvikuru sei Safe Charter yemapurisa chinhu chakanaka zvokuti ukaiverenga unonakirwa nayo, asi tozoita nyanya dziri mukati mazvo. Chechipiri ndoda kutenda chirongwa chiri kuuya iko zvino zvine mapurisa neTraffic Safety Council chemacameras. Ndofunga senyika nemacameras tine kwatiri kuenda, nokuti dambudziko rinoitika nderekuti Maichisamba nokuzikanwa kwamunoita ndii munotanga kuita unhunzva ihwohwo hwokuti anobva uko ari only one way, andati inini maybe ndiri kana kupresidential ndakatomirwa nemukuru haundimisi. But ndonakidzwa navanyati kana vachibva kuchikurubhi munhu anoteera traffic jam havapoi, but umwe munhu anongosvika kuti aiwa inini nemota dzinorema. Ende mapurisa edu aita dambudziko kuti akaona mota inorema unoona anotanga kudududza. Saka izvozvo ndo dambudziko ratasangana naro. Saka dambudziko zvamataura kuti idambudziko rangu newe, tisu tine dambudziko, mapurisa anozongozadzisawo, but isu vanhu vachona. Ini ndakambodhiraivha makombi, ndakatosvika panguva yekuti vanokubvunza kuti naye muno-overtake here vanhu vacho. Ya, vanhu vautakura ivo vanokubvunza kuti uno-overtake here, wobvunza kuti kana muchiti uno-overtake uda kuedza kuti kudii, kunzi muri kunanaira nemotikari, munoteera here queue, kuti ndo inonzi driving, unzi kana zvakadaro ndiburutsei zvenyu. Ndizvozvo mashoko akanaka vari kutaura. Isusu tiri kutika kufa kunongorwadza munhu wese. Kufa hanzi kuzvara kwemumwe kuzvara kwako. Saka pano tiri kutaura kuti hapana kuzikanwa. Kana ukati ndinozikanwa uchikonzeresa kufa kwevanhu zvinongobatsirei. Saka ini ndoda kuti kana muine mibvunzo yakabata, kana muine zvamuri kuona dare riripo iri, vabvunzei. Zvamunoda kuti zvigadziriswe ndezvipi, tisingapumhane kuti dai nengadai dai nokuti iwewe ndiwe nhingi wacho. Ndikuya kwauri Murora. Maisamba. Inini nyaya yangu iri pamakombi anotagurira vanhu pasingabvumidzwe kulodhera. Zvakafanira kuti kana parodha kombi inenge ichilodhera ipapo pakasvika polisi yogona kutiza ikabatwa yopiwa tiketi. Saka tiketi iri kureva kuti wakubvumidzwa kulodhera ipapo here kana kuti kozi anogona kupiwa tiketi robva ranzi rinogona kushanda kana 2 days, which means kuti vari kutozvibvumidza but hapabvumidzwe kulodherwa. Ndizvozvo mubvunzo wenyu uchauya. Pane mwera ane mumwe mubvunzo. Faith? Ndotenda Maisamba, ndiri kufara kuti vese veassociation vetraffic safety nevavo varipo. Kutanga ini ndinoshandisa road yaCurious ndichipinda muguta. Tinoti tine checkpoint iri paLafarge commissioner. Panenge paine mapurisa, kombi yomira yonotariswa conductor kuti ane mavhiri here nadriver kuti vane mavhiri here. Anditi havatarise kombi, ewo itapfuura. Koita vari pana
pana Harare Drive. Tiri kuti kana atariswa apa haana kutariswa zvakakwana here kuti azotariswe futi pana Harare Drive, nekuti zvaakuzoitika kuti tizode kubvunza kuti unoovateka here. Ndiri kuenda kumushando, yamiswa apo, tamira yakuuya zveyakumiswa apa, vari kuita sekutoti ivo mapurisa chonto sekutoti vari kuda kutotifikisa kuenda kwatiri kuenda, nekuti kana vachikonzeresa kuti mota dzacho dzisafambe, yamiswa apo, hapana daro rakareba. Chii chinoitika? Ndochekutanga. Chechipiri, tiri kuti isusu kune veZUDCO, kune veZUDAC, kune vapi nevapi, tati munoshandidzana. Dzinenge dzine mastika idzi kuti dzakatariswa kuti dzakakodzera here, ndizvo. Saka kana dzakakodzera, chazonyanyoti chitsvagwezve nemapurisa kunyanya kuti vade kutarisa kombi imwe neimwe yakaiswa stika. Chii? Nekuti isusu muri kuti kurudzira kuti endai kumarengi munokwira makombi. Taenda ikoko, asi kombi yoyo futi inongofamba ichimiswazve. Saka musiyano wacho uri papi wekukwira pamushikashika nekuenda kurengi. Pari zvino ndo yandinayo mibvunzo. Regai mibvunzo iyoyo imbopindurwa. Zvataurwa navazvanzi pakuti kune makombi anotakurira pasingabvumidzwi vopiwa matiketi vozoramba vachishandisa mukana iwo wokutakura vanhu, hazvibvumidzwe izvozvo. Zvazvinoita pamutemo wemunyika, ukambosungwa nhasi iwe ukabhadhariswa faindi, mangwana tikakubata futi hachafanira kunge chikubhadharisa faindi, ufanira kuendesa kukoti kuti uchienda kujeri. Ndo zvinofanira kunge zvichiitika. Saka uchiminzi pane zvinhu zvinenge zvichiri kuitwa nemazvo ipapo. Mukuona kuti nhasi munhu ambosungwa nenyaya yemugwagwa abhadhara faindi, mangwana zvaasungwa zvekare abhadhara faindi, sore mangwana asungwa. Nyaya dzakadaro tipei. Ndosaka tichigara tisi vanhu fonai paComlazy desk redu muno muHarare 0242703631 kana WhatsApp number iri kumhanya namba WhatsApp number 0712800197. Isusu izvinezvi tine vanhu vanenge vari pabasa nguva nenguva, chero vanhu makarara vachimirira nyaya dzakaita saidzodzo idzo. Pozoita yamuri kutaura vazvanzi, mapai mimi mugwagwa wekuti akuCheras Road, kana ari mangwanani vanhu vachienda kubasa kubva na6 o'clock kusvika kuma 8:30 9 o'clock dzemangwanani, hatiwanzoda kuti mapurisa vamise motikari. Chatinenge tichivaisira ndechekuti vaone vanhu vanoita zveunyanya, vanenge vachifamba pachirungu munoti against oncoming. Ukaenda muna Samora Machel unonyara, ukaenda muna Cheras Road, nhasi chai inini ndichibva kumba ndaenda naBorodale Road ndanyara, ndakabata motikari dzinoita idzo 20 dzakanaka dzevanhu vane mari nemabhenzi vanga vachifamba against oncoming, vachipfumbura guruva mugwagwa. Vataura mai mugwagwa yakagadzirwa zvakanaka stere, zvinodadisa. Asi zvanga zvichiitika munhu anobuda mumugwagwa agopfumbura guruva achisvibisa dzimwe motikari dzevamwe dzanyatsogezwa kuti dzakuchienda kubasa manje, ugoona zvaanenge achiita. Varume vakuru nevakadzi vakuru. Saka zvazvinoreva ndezvekuti izvo mangwanani toda kuti vanhu vaende kumabasa. Kana pane mapurisa vari kuita kuti vanhu vasaende kumabasa, tizivisei, namba tinokupai, motifonera, endi ndoda kuvimbisai, tinogadzirisa. Asi dambudziko redu nderekurasa hunhu, kuti pamugwagwa pese unoona vanhu vachifamba nemugwagwa oncoming. Enda paNew Lanes apo kuseni unonyara kuenda paNew Lanes, wopindazve muna Tynewood muHarare Bulawayo Road kuseni mangwanani. Kune migwagwa miviri yokuti pakatoiswa tingati mabhikoni kana kuti maisland, asi munhu anobva nekune mugwagwa uya maichisamba agouya akakunanga achiti budai mugwagwa, mwana utokuisirai zvibakiso kuti buda mugwagwa indiende. Zvazvinoreva unhu hwedu. Isusu takati hakuna mutemo weZimbabwe unoti munhu akapara mhosva yemugwagwa haapinde muchitokisi, munopinda muchitokisi. Commissioner General vamutamba vakazvitaura. Iko zvinoi zvatakuita, tikakuona kuti uri mutyairo wemotikari, chero wakasvuta, wakachena, wakaita sei, chero uri mudzimai kana murume, unopinda muchitokisi nomuraramo. Chero uri mushandi wehurumende, ende ndiri kurevesa ipapa, mushandi wehurumende tikakubata, chero ukatiwa kumapurisa hamundisungi, isu toya tokusunga isusu, tochikuisa muchitokisi tiri isusu, tozoona kuti unoramba here. Mashoko akanaka. Hakuna ari pamusoro pemutemo, hakuna ari pamusoro pemutemo. Izvozvo zvezvo zvamuri kutaura ka zvino kuuya kubasa kwakurwadza kuvanhu vese, kuuya kubasa kwakurwadza, ende zviri kunonyongosha kumabasa, nokuti munhu anononoka kubasa isiri mhosva yake, nokuti mangwana akauya kuti makombi, mangwana motikari, mangwana zvinenge zvichingonetsa. Unoda kuti kudii Vimbai?
tsungai ndakupa staidzwa nai, sorry, I beg your pardon. Ndafarira chinhu chimwe chete pakutaura kwatiri kuita kuti road safety haizi yemunhu 1. Takatarisa matauriro ataita, passenger mukwiri chaiye ari mumota ane chekuita kudzivirira njodzi. Driver ane pakewo, mota yacho zvayo ine payo, nemupurisa ane pake. Saka chimbotarisai kuona kuti isu vetraffic safety tofanira kuti tidzidzise munhu wese. Tine zvidzidzo zvemadriver, defensive driving, driver adzidza. Asi tikadzidzisa driver chete, tikasiya passenger, tinge tisina kugona. Ndiye achati kurumidza sei tiri kuovertake. Saka basa redu isusu kutarisa vanhu vese, tine zvidzidzo zvemadriver, tine zvidzidzo zvemapassenger. Tiri kukurudzira kuti vanhu vese ngavadzidziswe nokuti chokwadi zvese zvichanaka. Attitude ikasanaka, hapana kwatiri kuenda. Mashoko akanaka. Kungosandura hunhu hwako chete, kungoswera wa munhu kwaye. Ngasangane muchikamu chinotevera.